Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audio books patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka chitsauko 6. KwaMugandani, kun'anga kuya kwairehwa naVaTigere kwaingova pedyo pedyo. Nokudaro iye Vaida, Simon, VaTigere namai vaSimon vakabva zvavo pamba zuva rarereka vachienda kundoshopera. Vakasvika nguva ichiripo chaizvo ndokuwana ivo VaMugandani n'anga varipo asi mudzimai wavo akanga ari kumunda navana vese. VaMugandani somunhu aiva nebasa rake rekushanyirwa navanhu vaida kushoperwa, vakanga vasingawanzofamba masikati. VaTigere vakati, Tisvikewo Kazuruvi. Haiwa, svikai zvenyu Mondizvo, vakapindura VaMugandani. Kwaziwai Kazuruvi, ndamai vaSimon ava. Kwazuvai vakweguru. Kwazuwai vakweguru, Vaida ndokuvadavira. Vakakwazisana vose zvakapera. VaMugandani vachibva vati, Asi ndimi vandanzi ndigarire pano nokuti kuchauya vaenzi. Ndinofunga tisu Zuruvi ko manga maudzwa nani? Ah, zvatigere nhai ko basa rangu haurizivi ndanga ndazvitaridzwa mubhodyera rangu. Ndatarisamo ndikaona mudungwe wevanhu vana uchisvika pano ndikabva ndangoziva kuti nhasi ndiri kuvingwa nevanhu. Chokwadi ndabva ndangoonawo muri vana. Zvinodaro Zuruvi tisu tanga tiri munzira. Ko munochema neiko nhai Mondizvo? Hii Zuruvi zvichema hazvipere. Hamuoni tinongouya pano gore negore. Gore rimwe nerimwe rine charo Zuruvi. Ichokwadi Mondizvo taurai zvenyu ndinonzwa hadzirime. Tisu tauyawo kuno Zuruvi sokutaura kwataita matambudziko apanyika haaperi. Zvino ndauyawo kuno nevana vangu vaviri ava, dangwe rangu Simoni nomudzimai wake uyu Vaida. Chanetsa apa Zuruvi ndechekuti vana ava vari kushaya budzi. Zvino tinoda kuziva kuti ko budzi rashaikwa sei? Kana paine chakakanganiswa haiwa chinoripwa zvacho zvinhu zvorurama. Ndizvozvo chete Zuruvi. Haiwa tiri kuzvinzwa Mondizvo tichatarisa toona. Vanoona handisini tinoonerwa navamwe. Regai ndigadzirise zvinhu zvangu. VaMugandani vakatora bhodyera ravo ravaishopera naro vakarikuchukucha vakachukucha zvakare vachibva vatarisa. Pavaichukucha apa vaitaura zvavaida. Ee ee titaurirei ka ndimi munoziva. Vana vadiko ava vari kuda budzi ko rarambirei kumera. Titaurirei tizive kana paine chakatadzwa. Haiwa chinoripwa zvacho. Chitarisai ka muone. Muri kuona? VaMugandani vakataridza bhodyera kuna VaTigere nomudzimai wavo nokuna Simon naVaida. Mubhodyera umu makanga muina mafuta nemifananidzo yezvipuka nezvinhu zvakanga zvakasiyana-siyana. Zvino sokutaura kwakaita VaMugandani, mufananidzo wese waiva nechawaireva. Pavakabvunza kuti muri kuona here, pakanga pabuda mufananidzo wemukomana akanga akatarisa musikana neziso dzvuku. VaMugandani vakabvunza zvakare, Mazviona ka? Vose vakabvuma kuti vakanga vazviona. VaMugandani vakabvunza zvakare, Maonei? VaTigere ndivo vakapindura vakati, Taona mubhodyera renyu muchinge manga muine mukomana anga akatarisa musikana namaziso ane hasha. Hamuchinzwaka, inga maona zvandaona. Zvino munofunga kuti zvarevei? VaTigere vakati, Ko, isu tingazivewo Zuruvi, imi mune basa renyu. Ndimi mega munoziva, titaurireiwo. Hapana angazive pakati penyu mose? Vakabvunzazve. Chokwadi hapana, vakapamhidzazve VaTigere. Pane zvaungazive here nhaiwe Simoni? Kwete baba. Ko iwewo Vaida? Kwete baba, hapana chandingazive. Ko imi amai vaSimoni? Ah, imi wee, zvinhu zvinonetsa izvi asi ndingamboedzawo zvangu. Edzai zvenyu mukweguru, vakadaro VaMugandani. Ini ndinofunga kuti zvimwe mukomana aida musikana uyu zvino paakamushaya kana kukundikana kumuwana akabva aita mwoyo wakaipa, mwoyo wekuda kuuraya musikana kuita shaisano. Hamunzwi zvenyu mukweguru, mataura nepazvo. Ndizvo zviri kurehwa nebhodyera iri. Muroora wenyu uyu aimbova nemumwe mukomana aimuda. Zvino paakamuramba, mukomana uyu akaita mwoyo mutema achibva afunga kuita shaisano. Aida kuuraya achibva atadza asi akagona kumuita kuti kana dai akazoroorwa abve ashaya mbereko. Nhaika, vakadaro VaTigere. Chaizvo, zviri pachena zvega, vakaenderera mberi VaMugandani. Ndiri kunyepa here nhai muroora? Gara zviya mati zita ndiVhaida nhai? Hongu, ko ndiri kunyepa here nhai Vhaida? Izvo handinganyatsoziva VaMugandani nekuti kana munhu ari musikana kungava navakomana vazhinji vanomuda. Musikana anoramba asi anomukuvadza haangamuzivi uye handina kumboita chitsidzo chekuroorana nemumwe mukomana kunze kwemurume wangu wandiinaye zvino, Simon. VaMugandani vakati. Asi neuyu makanga makatsidzirana kuroorana mwanangu ndizvo zvandiri kuona. Kwete VaMugandani, handina mukomana wandakatsidzirana kuroorana naye kunze kwaSimon uyu. Asi wakambodanana zvako ka nomumwe? Kwete, Simon ndiye mukomana wandakatanga kudanana naye, ndiyezve wandakada kuti andiroore, iye akabva andiroorawo. Kana zvamuri kutaura zviri zvechokwadi kuti mukomana akaita izvi kubva anenge ari mukomana aitondipfimba kwete kuti mukomana wandakada. Ko nhaiwe Tigere, hatingadi kuramba tongosimbirira nyaya iyi. Haangadi kudura zvaakaita pausikana hwake. Hakuzi kuparadza kwatiri kuita, tiri kutoda kuvaka. Tiri kuda kuti vana ava vaite mhuri, saka regai tinyatsotsvagisisa nyaya iyi. VaMugandani vakachukucha bhodhera ravo zvakare. Vakaramba vachingochukucha kudakara vasvika pamufananidzo wavaida vakatizve, Chitarisai muone. O, o, muri kuonei? Nditaurirei imi mai Tigere, ndimi munenge munonyatsoona. Chii chamuri kuona mubhodyera umu? Amai vaSimon vakati, Hamheno kana ndiri kuona zvakanaka, ndiri kuona mukadzi achembera nomusikana. Chembere iyi Yakabata mudzi wairi kupa kumusikana asi musikana uyu akatarisa divi kunge ari kuramba mudzi waari kupiwa nechembere iyi. Hamunzwika munogona kuona zvinhu mai Tigere zvino munoziva zvazvinoreva. Kwete Zuruvi izvo handingazvizivi. Chiregai ndichikutaurirai ini handivanze. Zvazvinoreva ndeizvi, ambuya vomwana uyu Vaida mai vababa vake vakanga vari muroyi. Zvino vaida kuti mwana uyu ave muroyi saivo achibva aramba. Saka ndivo vakabva vaita kuti muroora wenyu ashaye mbereko. Hapana zvimwe zvandingakutaurirei zvakare. Zvandatotaura izvi zvakwana. Ah, zvinhu kana muchiti zvakwana nhai Zuruvi, musingatitauriri kuti tingaitei kuti nyaya dzedu dzirurame, munorevei? Handiti tauya kuno kuti muzotibatsirawo? Titaurire zvotoita kuti tigadzirise zvinhu izvi, vakadaro VaTigere. Regaika nditarise, ko tinoda zveguhwa here? Kwete, zvose zvinofanira kubva mubhodyera rangu iri. VaMugandani vakachukucha bhodyera ravo zvakare ndokurambazve vachingochukucha kusvikira pava nomufananidzo wavaida. Vakabva vati, O, o, chitarisai muone. Muri kuona chembere iya yava kuitei? Muri kuonei? VaTigere vakati, Inenge yava kupa mudzi uya kumusikana. Musikana zvino ava kutambira achinyemwerera. Vose vava kufarirana. Hamuonika. Kana muroora wenyu akabvuma huroyi hwaambuya vake, vanobva vafara. Vobvisa mushonga wakashandiswa nomukomana uya wokuda kumuuraya. Saka mushure maizvozvo anobva angotanga kubereka vana. Ndapedza, chindipai zvenyu mari yangu. VaTigere vakabvunza. Ko, zvino munoti tikupei mariiko nhai Zuruvi? Ndipei zvangu chumi imwe chete. Zvino une chumi here nhai Simoni mwanangu? Chumi yeiko baba? Ndingabvisire chumi izvozvi? Amai vaSimon vakati. Ah, asi unopenga nhai Simoni, basa rakadai unoti rinoitwa pachena. Vana venyu vane nharo amai, vakadaro vaMugandani. Vachazvionera vega. Simon akatora dhora muhomwe yake ndokubva aipa kuna vaMugandani achiti, Ndiri kukupai zvangu chumi iyi asi handina kugutsikana. Amai vake vakati, Rega kudaro kani Simoni, wava kupenga here? Regai zvenyu vakadaro amai, vachagutsikana vachizodzoka zvakare kuno. Chifambai zvenyu zvakanaka. Vatigere vakati, Haiwa, tatenda zvedu Zuruvi, tichamboenda kumusha. Musarewo zvakanaka. Vose vakapinda munzira yokudzokera kumusha. Vaida akanga asisazivi chokufunga. VaTigere vakaona kutambudzika kwepfungwa dzaVaida. Ndivo vakafamba naye rwendo rwose rwokudzokera kumusha. Simon achifamba naamai vake. Amai vake vakaona kuti Simon akanga asingadi kutaura. Nokudaro havana kumutaudza. Asi VaTigere nemuroora wavo Vaida vaikurukura zvavo, zvikuru ivo VaTigere. Vakasvika kumusha Simon naVaida vakabva vaenda kumba kwavo. VaTigere namai vaSimon vachiendawo kumba kwavo, mumwe nomumwe aine pfungwa dzake. Husiku ihwoyo Vaida akabika sadza mumba yake itsva asi rakabikwa muchinyararire pasina akanga achitaura. Pfungwa dzezvakanga zvataurwa nen'anga iya VaMugandani dzakanga dzichivanetsa vose. Apedza kubika sadza, Vaida akapakurara vamwene vake naVaTigere ndokubva anovapa. VaTigere ndivo vakangoti, Hekani mukweguru, tatenda, zvirambe zvakadaro. Inga makurumidza kwazvo kubika vanhu vabva murwendo kudai. Asi amai vaSimon havana chavakataura. Vaida akataura naVaTigere kwenguva pfupi ndokudzokera kumba kwake. Vakadya sadza ravo naSimon vanyerere. Paakapedza kugeza zvavakanga vadyira vakaenda kundorara asi hope dzakaramba kuuya. Hope dzinokurumidza kuuya kana pfungwa dzakadzikama asi kana dziri kunetsekana hope hadziuyi nhando. Simon ndiye akatanga kutaura. Zvataurwa naVaMugandani zvekuti mbuya vako vaiva muroyi uye kuti vaida kuti iwe uve muroyi ukaramba vakabva vaita kuti utadze kubereka handizvidavire Vaida. Handina kumbozviisa muhana kana nepaduku usanetsekane hako nazvo. Handina mhosva nazvo Simoni nekuti ndinoziva kuti ndezvekunyepa asi zvemukomana izvo zvavataura ndezvedika Vaida. Kunyepa here kuti wakanga uine mumwe mukomana? Simon, Kana munhu achiri musikana angangopfimbwa nevakomana vakasiyana siyana. Ahizi mhosva yomusikana. Vasikana vose vanopfimbwa. Kana musikana asingapfimbwe handizivi kuti anenge ari musikana worudzii. Saka kana musikana achipfimbwa, zviri kwaari kuti asarudze mukomana waanoda. Iwewo wakandipfimba ndikakuda, ndikakusarudza kuti uve murume wangu. Zvino chakaipa chii ipapo? Saka wakambopfimbwaka iwe? Simon akanga abatwa neshanje ipapa. Ndizvoka zvandiri kutaura, hapana musikana asingapfimbwi. Ndakapfimbwa sokupfimbwa kunoitwa vasikana vose. Saka wakatombodaka vamwe vakomana? Handizvo zvandiri kureva kani Simon, ndiri kuti hongu kupfimbwa ndaipfimbwawo sezvinongoitwawo vasikana vose. Kwete kuti ndakada vakomana ivavo. Vaida akanga ava kuda kushatirwa kana naiyewo Simon. Wakatomboda chete mumwe wavo Vaida ndinozviziva. Kana dai kuri kuti ndakamboda mumwe wavo zvine basa reiko Simon? Kana musikana ada mukomana zvinoreva here kuti ava murume wake? Anotozosangana chete naiye achamuroora vodanana voroorana sezvatakaitawo isu iwe neni. Kuda munhu hazvireve kuti ava murume wako hazvina nebasa rose. Zvine basa Vaida Yangove shanje chete iyi zvine basa reiko zvawakandiroora wakandiwana ndakambova mukadzi wemunhu here ini zvine basa rei rauri kutaura. Hezvoka zvazoita basa wanzwa zvataurwa navaMugandani. Unobvuma here kuti zvataurwa navaMugandani ichokwadi? Iwe ungandishatirirwe sei zvausingazivi uchiti ndakanga ndakada mumwe mukomana Ko, zvandakaziva kuti Jane aiva musikana wako, ndakapopota here? Ndakashatirwa here? Izvi zvine basa Vaida nekuti zvava kutikanganisa upenyu hwedu. Zvava kutikanganisa kuwana mbereko. Simon, unobvuma zvechokwadi here kuti ini ndakaroiwa nemukomana ndikabva ndava munhu asingabereki? Honguka, ndinobvuma, zvingangodaro. Simon, chindirega ndiende kumusha kwangu. Kumukomana iyeyoka ndiko kwawava kuda kuenda. Nezuro wakanga uchichema uchiti wava kuda kuenda kumusha. Iwe uchitofunga zvako mukomana wako nhai? Kana uchida chienda zvako, ndinosara ndichiroorowo mumwe, ndichitoita vana pakare ipapo. Kana neniwo Simon dai ndaida zvangu ndaigona kunoroorwa ndichibva ndangoita mwana nguva iyoyo nemukomana iyeyeka akakuroya. Handiti kana wazoenda kwaari anobva angobvisa huroyi hwake pauri. anokuroyonoraka uchibva wangoita vana. Ndizvo zvawava kuda izvozvo. Wava kunyatsoziva kuti ukaramba uineni haungaiti vana nokuti mukomana iyeye anoramba akaoma mwoyo achingosimbisa uroyi hwake. Zvino chakanaka ndechekuti uchienda kwaari unoita vana. Hapana mukomana akandiroya Simon. Aripo, aripo chete. Unoziva seiko? Zviri pachena zvega zvino wava kutizirei uchienda kwaari? Hapana kumukomana kwandiri kuenda ini. Ndinoenda kumusha kwangu kuna mai vangu. Asi kana ndichizoroorwa ndinopfimbwa patsva nemumwe wemunhu ndoroorwa patsva kwete nemunhu andakamboramba. Unonyepa uchada iyeye akakuroya Vaida. Simon, unoziva sei kuti ndini ndiri kutadza kuita vana? Ko zvino ndiani? Apa Simon akabvunza nezwi guru. Handikusvori Simon, uri murume wandinoda nokukudza. Asi zvinotaurwa chaizvo kana mumabhuku kuti mukutadza kubereka hazvireve kuti mhosva inongova yemukadzi chete nguva dzose. Asi ingava yani? Simon, nyatsoteerera unyatsoziva zvandiri kureva. Chingangova chinhu chiduku-duku chiri kutikanganisa. Hongu, chinhu ichocho chingangova mandiri, ndinobvuma. Asi somunhu womurume, Simon, semurume wangu wandinovimba naye, murume wangu wandinoda, ndapota, Simon, bvumawo kuti chingangova mauri. Hatimboziva kuti chiri pana ani. Hatina munhu watati tanoona watingavimbe naye Simon. Ini zven'anga handidi kana tichitsvaga mwana. Handei kuna chiremba chaiye anoona zviri mumuviri womunhu. Ndiye angatitaurire chokwadi. Paya pawanga woramba kubvisa chumi kuna vaMugandani, ndakutenda chaizvo nekuti chumi iya yaenda pachena pasina basa rayaita. Dai tanga taipa chiremba chaiye kwete n'anga tingadai tava kuziva zvatiri. Ko zvino wa. Chimbomira ndipedze Simon. Kuti ndiende kumusha kwangu uchindipomera mhosva iyoyi handidi Simon. Hende kuna chiremba chaiye anoongorora muviri. Tinoonekwa kuti chii chiri kutikanganisa. Kana ndikawanikwa ndirini ndisingabereke zvakanaka Simon ndinoenda zvangu kumusha kwangu. Tinorambaniswa tochatanurwa zvedu muchato woroora zvako mumwe mukadzi moita vana venyu. Asi zvikanzi ndiwe Simon usingabereki yeuka kuti ndakatsidza kudenga nepasi pamuchato wedu kuti ndichagara newe mukufara nomukusuwa, mukusimba nomukurwara, mukushaya nomukuwana. Ndichachengeta chitsidzo changu usambondifungira zvimwe zvinhu. Ndichafa newe pasina zvakaipa zvandinoita. Asi kana ndirini ndisingabereki ndinokupa rusununguko rwekuti uroore mumwe uwane vana norufaro. Ndizvozvo chete Simon. Mazwi aVaida aya akapinda mumwoyo maSimon akaunyongodotsa. Akacherechedza kuti Vaida aitaura chokwadi. Akacherechedzazve kuti ose mazwi aakanga ataura iye aingove eshanje chete. Ipapa akaona uduku hwemwoyo nepfungwa dzake. Simon akazviona semunhu wemano-mano akati, Vaida, ndine urombo chaizvo nezvandataura. Ndanga ndabatwa neshanje isina nebasa rose. Ndinokumbira ruregerero. Nhasi tapopotedzana kokutanga pamusana pezvinhu zvisina basa. Ngatiedzei kuregera kuzvipamhidza zvakare. Wataura zvakanaka kuti hazvina anonyatsoziva kuti chiri kutikanganisa chii. Zviri nani kuti tiende kuna chiremba chaiye. Chokwadi, ndaona kuti chikonzero chingangova chako kana changu. Hazvina mhosva kuti china ani. Kana tichidanana, kana takaitwa munhu mumwe, Sokutaurwa kwazvakaitwa patakachata, tinogara zvedu. Kana ndiri ini ndine mhosva Simon. Hatingagari chete upenyu hwedu tose tisina vana. Yeuka vabereki vako. Havangadi kuti ufe usina mwana iwe uchigona kubereka. Hazvingambobvira Simon, ndingagare sei naamai? Unogara neni Vaida, haugari namai. Ndini ndakakuroora, ndini murume wako, kwete mai. Zvinonetsa Simon, hazvingagoneki. Tozoona kunetsa kwazvo tamboona chiremba. Vaida, unofanira kundisunungura pamusoro pezvandataura. Yanga iri shanje. Asika Vaida, shanje nerudo zvinogambirana. Kana ndakuratidza shanje, ndakuratidza rudo. Ndinozviziva Simon, wandiregerera. Hongu, ndagara newe kwegore rose Simon, handina kumboziva kuti une shanje. Une shanje? Kana uriwe Vaida, ndinayo, huru kwazvo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.